tinothokoza Mwari masikati ano, masikati akanaka. Tawanirwa umwe mukanazve wakanaka ukurumbidza 7 days ya 2017 pazuva remayuth. Tine mufaro wakanyanya wakaudzerwa tichifamba neshoko rekuparidzira nyika kuti kuguma kwaswedera. Haleluya, amen. Ndoda kukudza Archbishop muranda waMwari vari mwimba yavo yokurindira vakamirira nguva nemukana yekudzoka kwemwanakomana waMwari. Ndoda kukudza baba vedu, baba vaBishop, pamusoro pebasa guru ravanobata, evhangeri yavanobata inopa chipiwa cheupenyu neraramo redu ramangwana kusvika kumugoma rabudiki muimba yaMwari. Ndichiti haleluya, amen. Ndinoda kukwazisa nekukudza ambuya vedu, ambuya Bishop. Ndinoda kukwazisa nekukudza amai vedu, amai Bishop, kutedzana kwezvigaro, kutungamirwana naamai kuwadzana kusvika kumuyuth mudiki diki wokupedzisira muimba yaMwari. Ndichiti haleluya, amen. Tinonzwa kufara, tinonzwa kutenda pazuva ranhasi. Chikonzero umwe mukanazve wadzoka, tichisanganiswa mukukudzwa nekukosheswa nana baba nana mai vedu, vachititendera kumira paevhangeri neshoko rinoponesa mweya yedu, richiumba rakanaka rinoonekwa chero munyika, kuti tive tsamba dzinoverengeka, kuti vana ava vanozvarwa muimba yezvomweya. Haleluya, amen. Zuva ranhasi handina zvakawanda zvandichataura. Chikonzero baba vatsanangura zvakajeka, zvakadzama, zvinonzwisisika kuti youth chii nezvinodiwa pamusoro peanonzi mayouth. Haleluya, amen. Zvandichatoita kududza nekutsanangura zvavanga vachiti izvo takazvitaura, takuenda pachinhano chepamusoro kuda kuti kubva pane rimwe levhu uchida pane rimwe levhu. Haleluya, amen. Zvichidudza nekungotsanangura zvete kuti pamakore apfuura zvataitsanangura kuti ngazviitwe kumaregions, zvikagamuchirika kune mamwe, zvikasagamuchirika kune amwe maregion, tichishuvira kuti dai zvasangana zvapupu yese nekuti tine vana vamwe chete muimba yaMwari. Ndo zvaticharatidza panapa kuti taireva kuti kudii. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Iyo nhau yemayuth yajekeswa zvakanaka kuti kusava neunozvidza uduku hwako. Saka mazwa vachitsanangura kuti kana paine anodzivisa mayuth kubata basa, haarwi nemayuth aari kudzivisa, asi kuti unorwa nekereke yaMwari. Haleluya, shoko iro rinoda kuemphasize kuti tirinzwisise kuti ranga richirevei. Rugare kunesu. Evhangeri yaMwari ikatsanangura ikadzi haisi yekunzi vari kugadzira zvobata basa, asi inobatwa chero nazvino. Ndobva papuwa muenzaniso weakanga achiprofita asi achirara naanamai kuratidza kuti anga ari mudiki diki. Haleluya, izvozvo zvese ndinoimba kuti zvativhura mirangaro yedu kuti zviri kuti tiite sei mayouth, sekereke yeZvapupu ZvaJesu Apostolic Church. Nguva yatave kurarama, kana kuti makore atave kurarama akaoma kuti tigone kungotendeutsa nyika, nekuti nyika ine zvainotarisira kuti kana izvi zviri pamunhu zvakakosha kuti munhu ndimutevere kuti ndive naye. Haleluya, saka tiri kubva paculture yevapostori akare tichida paculture yevapostori aiye zvino, kureva kuti vapostori vatiri kutsanangura nemayuth edu zvapupu anofanira kuappreciable kana vachienda kunyika, kana kuti vachida kuti nyika itendeuke, vaivhangeri vanenge vachiparidza. Haleluya, mweya mutsvene waMwari utibatsire pamusoro pekunzwisisa kukosha kwemayuth. Nawo mayuth akanzwisisa kukosha kwawo, achidzora rukudzo rwekukosha kwawo kuna baba nana mai, zvinoumba kereke yakasimba, kereke yakanaka. Haleluya, amen. Iyo zvino tinoona kuti pese patinofamba kana patinogara kana kuswera, nhau yeSatanism yatsanangwa zvakanaka kuti haigoni kuataka munhu akura, asi inoda munhu mudiki. Saka zviri kusungirwa kuti umwe neumwe atize neupenyu hwake. Kana umwe neumwe atiza neupenyu hwake, zvichabatsiridza mweya womubereki kusununguka kana kuti kuve nemufaro. Haleluya, amen. Hakuna baba kana mai vasingashuviri mwana wavo kuti aite zvakanaka, kureva kuti vanoshuvira zvakanaka zvoga kuti zvionekwe
pavana vavo nekuti zvinosimudzira chero misha nedzimba dzekwavo. Haleluya. Mwari vatibatsire. Ndinotenda maashers ndikukumbira maashers ese murithi wamuri kuwana ari panze yezvinezvi kana chingori murithi ari panze yezvinezvi mumunyore zita musachanetsekana. Murithi wese ari panze yezvino muchimunyora zita mozotisvitsa yewo kana sevhisi ino yapera. Mwari vatibatsire. Haleluya. Haleluya. Saka ndichakumbira pane vana vangu vekubulawayo vairiso vandiri kukumbira vauye kuno kumberi. Mukoma Aron negrupu renyu muye kuno kumberi. Haleluya. Haleluya. Ya zvakatochinja. Handina zvandikumbotauura kana vapfukira ndichataura zvakawanda. Ndauda kungoisa mademonstration ndichitsanangura kuti zvinorevei. Ndamire zviri papa. Ndichitsanangura kuti zvinorevei. Nekuti kutaura kwatotaurwa zvikanzwikwa chaizvo. Pana sisi vekuchimarara, brazil kuchimarara, vanonzi sisi Josi handiti. Sisi Josi varipo. Vekuchimarara, very good. Yeah. Akomana Mondora Apostles imborovai vachiuya vanadedza imborovai kadiki kangoma. Haleluya. Ndakumbira ngoma chebo lemwe. Haleluya. Mukatarira mazuva tinofamba neslogan yekudzidza. Slogan yekudzidza takaitanga tiri panadzo pagrindel paoutreach yekuharare.
iri kutsanangura kana kuti iri kukurudzira kuti mayuthi ese anofanira kuti adzidze. Haleluya. Saka patine chiti dzidza, youth dzidza, imu chiti dzidza. In our education, you have to educate. We are trying to nezvayo. Aditi. Hallelujah. Saka tikati dzidza, youth dzidza. Imoti dzidza, aditi. Dzidza, youth dzidza. Dzidza, youth dzidza. Right. In our education, you have to try to nezvayo. Isi education yatiri kuti ngai walikuvana ava vadiki chete. Kana mazoma kusema pachitsanangurwa kuti youth kubva papi chienda papi tiri kusvika ikoko kumuzera wakatsanangurwa uyawo nekuti pana vamwe vakakundikana nenzira dzakasiyana dzatinonzwisisa pakurarama kwedu savanhu, asi tichishuvira kuti chimiro cheupenyu hwanhasi kana munhu usina kudzidza zvinoita sekuti foundation inenge isina kumira zvakanaka kana kuti kurongeka zvakanaka. Saka nekuda kwaizvozvo tiri kuti slogani ngaifambe nyika dzese dzine zvapupu nenyika dzese dzine vana vezvapupu, kuti shoko redzidzo risimukire kana kuti rigamuchirwe zvigone kutipa ramangwana rakajeka kana kuti rakaropafadzwa, nekuti tinenge tine vanhu vane vision kana kuti vanoziva kwavari kubva nekwavari kuenda, vanogona kumita matargets vane maachievements avanenge vachiplana kumaobjectives avo. Haleluya. Mukatarira takadzidzisa pamakuti izvozvo tatopfuura kwazviri, takadzidzisa pamusoro pekuti maprojects ngaaitwe kumaregions kumabranch levels. Haleluya. Izvozvo taiziva kuti zvine kwazvinotisumudza zvichitiendesa. Tikatarira tiri kuti mondoro apostles nhasi havana kutanga vane chimwe chinhu chavaitombowe nacho. Saka manzi vanati mukova chehore vasari ndikoda kuti vakudze kuti vazoita madhiski avaita izvinezvi nevhidhiyo ravanaro vakatanga vane mari pavakatanga project yekuti vakuita zvekuimba. Haleluya. Tinatonzwisisa handisina kutina zvakawanda sindivati zvakawanda zviitike uchizvinzwa mozvisa mupfungwa. Takadzamisa mirangariro yedu nekuti andinoona ndechekuti uremu hwazvo kana kuti udzamu hwazvo ugone kunobata kumativi kana kuti kumaregions ekwenyu, nekuti kune mamwe regions ari kunonoka kugamuchira mayouth kuti apinde maactivities anenge achidzidziswa, asi mamwe maregions akazvigamuchira ave mberi. Haleluya. Ndingati ndokoma chero vanongotipa in short kuti vakatanga vaine mari kuti vazosvika pavaina, asi tiri kuti vane macd pane madvds avakaita zviri zvinhu zviri kuitwa zvichidzoka muimba yaMwari. Haleluya. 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 Ya inoda kuzivisawo kuti matangiro atakaitawo nemari yatakatanga nayo. Ndofunga kuti titange project takatanga ne$13. Haleluya. Pa$13 apa takazongoitawo kuti igenerate chingotengesawo zosvikira zvazobudira paproject nchiti haleluya. Haleluya. Ndofunga kuti tiite project yekutsikisa CD, ndofunga tinoda $100 and more nchiti haleluya. Saka ndo mari yatakatanga nayo zosvikira tazobudira pachirongwa ichi nchiti haleluya. Ngativaroverere maoko. Musina mari asi mukanotaura zvakanaka nevabereki vakakupa chero masidzi emadomasi chaiwo mukarima panotojinata mari inoita kuti muzoita project nemusoro. Haleluya. Saka tiri kuti kana vakatanga project ne$13 nhasi vakupinda mustudio inovachaji $100 and above, iri icd ravanga vachitaura ndorinochatswa mari dzakaita seidzodzo kana mune muchinzwisisa, asi mukaenda kunana mazvikokota chaivo toda kuisa vhidhiyo munogona kuchatswa $600 asi pachitanga pai pa$13. Saka pane imwe nhau yandakaona iweyo mweya wechina rikatsana kuendichidaro wekuti pane pachidhura kuona kuti kunambe azviita here zvikabuda. Saka mukatara gepu rapo manje kana mwakuinda kunoisa madhiski achida kuZTV china zvakadaro, iwo chiri wakamira kuda kuona kuti zvinoita here zvakatoita. Saka manzi baba makusena vachiti uko takatopfuura. Saka isu vasati vatanga vachida kumira kuona zvinoita here ngatisumukei titevere
tikuchikwane nguva. Haleluya. Ugare kuna Yesu. Haleluya. Taigaro taura tichiti zvinoda kuti parongeke kana tiri kumabranch nekudoka zvinotangira toenda kumaregitizo yakuno kuti masunday school achengetedzwe asangane nezvidzidzo. Ndofunga manzwa zvadudzirwa muchidimbu mangwanani anhasi pamusoro pemasunday school. Ndanga tichitoti tichatokumbira pano baba overseer, tichakumbira pano urikidze neofisi yenyu kuti munotisvitsira kuna baba kuti tiratidzwe pachagadzirwa dambiro revana vadiki vesunday school. Nekuti sezvatiri kutaura tichiita takaita rombo rakanaka, tine vakadzidzira kuti vana ava vanochengetwa sei, vanogona zvekare kudzidzisa vanozenge vane vana ivavo, vanoziva zvekuti panotambira vana ava panodiwa chii nechii. Saka tikaratidzwa site inenge chidzi ndo yavanotambira vana ava, tikauya nenyanzvi dzedu idzi inyanzvi dzemukereke, havasi vanhu vekuhaya, zvinoitwa pachena, vanotitsanangura kuti panodiwa zvakati nezvakati nezvakati. Tinotarisira kuti pamwaka unoteera panguva ino iyi pane zvinenge zvavo panzvimbo yezvokuti vanezei vadzidziswa. Ndofunga mazibasana kuti pachaine program yekuti padzidziswe maticha emasunday school. Kana taapano vanokuenda padambiro revana iroro, hazvichatipi dambudziko kumaashazi yedu. Chikumbiro chandiri kuisa pamberi pechita chevari pano kuburikidza neofisi yenyu kuti munotisvitsira kuna baba. Haleluya. Tinotenda. Saka nekuda kwaizvozvo manje masunday school amwe ndo ayanga aisanangurwa achinzi vanodira vafundisi nevabvangeri mavhu achinamata, asi kune masunday school akafanana neari kuchimarara anotorwa achidzidziswa zvinovaka, kwete kuti masunday school chete, vanhu vakuru nevadiki. Haleluya. Saka ndikuda kuti sisi Josi vaite poem yavo pano, vaite detembo ravo pano. Detembo ravo ravari kuita musatarisire ningi eji yavo. Haleluya. Ndoda kuti munzwisise, musatarisire eji yavo, ndoda kuti muteerere message iri mudetembo ravo. Haleluya. Ndoda kuti muteerere message inenge ichibuda mudetembo ravo. Ndo zvatiri kushuvira kuti dai zvaitika chero kwaMutare, dai zvaitika kunyangwe kuNamibia, kunyangwe kuMozambique. Haleluya. Tiri kushuvira zvimwe chete izvozvo. Saka ndichaita kuti sisi vaite poem yavo takateerera. Chandiri kuda kuti muone ipapo imessage iri mudetembo ravo. Message iyoyo haisitombori yevana ava vadiki-diki, ndeyevanhu vakuru. Saka Mwari Mutsva Mudenga vatibatsire nzeve dzatiri kuvhura dzive nzeve dzekuti izvi zviri kuitwa nekuda kwaMwari. Haleluya. Tinotenda. Kubata kwezvapupu zvaJesu, kupupura nebasa, rume rimwe harikombitiru yegunwe rimwe haritsvanhinda, simba rehove riri mumvura, ipati pavhurire uchakodzwa uye vanonyima Jehovha, maturo avo achazara nemhepo. Hezvo vakatumwa vati, pamahushu paive netemberi, zvasara kunewo mudzi nekumiti. Tatenda. Handisati ndakufara kwenyu. Apanda nakokupa inzwisa ini ndinachibvumirwa kungomuitisa detembo pachena. Nautoda kuti achigara pasi
kana pana asina kunzwisisa unoziya zvinoitwa. Unoziya zvinoitwa kana pana asina kunzwisisa kana kuti achazoda kuriita. Ndofunga iye zvinezvi kana nda kuzomurequesta ndinomurequesta kana baba vadzuka chete haachazokorori zvekuita. Haleluya. Vana baba ndikukumbira kunzwa maoko enyu achifarira mwana. Izvo zvega zvinoratidza kuti pane kwatiri kubva pane kwatiri kuenda. Rugare kunesu. Nekuti kana tamubata akadai su achitaura zvezvapupu achitaura zvekudenga kunyangwe vana panana mamonya ipapo vakauya havagoni kumubata. Haleluya. Tine vamwe vakomana vari kunhingirikira mazuva ano vanana ndimdarira vaneko mazuva anoti ndimdarira. Ndakamboona nhamo umwe muzinji paubulawa yose uyoyaridzwa mubhazi kusvika kuharare ndimdarira chii chiri kuitika. Haleluya. Saka uyu kana akadai hakuna ndindarira anouya akasikovhingidza mwana wedu akaita seiyei. Haleluya. Saka nauya tiri kutaura haisi yekuti zvinakire ari kuzvitaura asi tiri kuti zvinakire kereke nekuti chero nekwenyuwo zvinogona kuti zviitike. Rugare kunesu. Vanosapota Sunday school. Haleluya. Haleluya. Saka ndo zvataireva kuti ngakuve nemasande school, ngakuve nana mai vanomira nevana ivavo. Haleluya. Hakusi kunetsa asi kuti tichitobvisa madambudziko pakurarama kweupenyu hwavana vokutenda. Haleluya. Rugare kunesu. Zvakarongeka mufunge zvekurongeka zviya asi kana usingazvinzwisisi kana kuti uchifunga panyama nekuti kana ukapinda panyama ndopapa usanoguma paya makwanani pachinzi ukangoona pashayawota Satani wasvika. Haleluya. Ukaona pashayawota Satani wasvika. Right. Ndichati vakomana muimbe kakasonkenyu kaya ukuvachisvika imbai. Na rose Gatifare futi. Unazwakile magani chikuti itifare futi. Munazia. Haleluya. Rugare kunesu. Iyo ingoma ingachiro hapa hii. Haleluya. Anzi maibanda mbili vari kudiwa kumwana. Maibanda mbili. Haleluya. Nati iyo ingoma iri kurohwa hapa hii. Totara mzira uri kurohwa ngoma hii. Chinotsanangure kwatiri kuenda. Haleluya. Ndo zvatiri kutsvaga. Saka kana achiimba iyi ngoma iyi rugare kunesu. Tiri kuda kuti pane nguva yakatorwa kuti zvingogona kubatwa
zvigonzwisisiwa. Haleluya. Nekuti nguva dzirikurarama iye zvinezvi kana mwana akashaya chinomuoccupy zvakafana nekuenda kuchikoro, zvakafana nekuita izvo zvemasunday school nemakwaya emayouth. Haleluya. Satan ndiye anomuoccupy. Izvozvo hatigoni kutiza panhau iyoyo. Ichocho ichokwadi. Haleluya. Ugare kunesu. Munatsoziva kuti kana mwana akasaenda kuchikoro, kana atadza kuenda kuchikoro oshaya zvaanoita zviri zvekuchechi, chaanoita hachisi chekuchechi. Haleluya. Kana kuri kuno chaanoita kuenda kumbeva mariva zvichifamba zvakadai nekuteya shiri nedoro nekuba mbudzi dzaro. Ugare kunesu. Haleluya. Right. Kana zvadaro manje nekuti kazhinji kana mwana azuba manje asvingonzi aronaba izvi ndakuzitanagura kuti tidziwe bandii kuti ngatisapotei nhau dzemayouth. Azvinzi aronaba zvinoti mwana wekwamakaama dzeaba. Haleluya. Kana zvikanzi mwana wekwamakaama dzeaba, wekwamakaama dze haisi imba yana aroni cheteka, rudzi rwakakura. Haleluya. Saka panozongosanganikwa neumwe wamakaama dze asiri uyo weimwe imba inotori yekure kune munhu akanzwa nyaya yekuba kwemwana wekwamakaama dze anobva ati ndo vane vana vanoba. Haleluya. Ugare kunesu. Haleluya. Ndo zvinoitika kana kusanzwa kwaitika. Zvanzi mwana uyu ndewekereke yekupi? Zvanzi ndewe Zvapupu. Haleluya. Chero kazviita kubulawayo ndewe Zvapupu. Nyaya yachona iyoyo inotanisha image yekereke. Haleluya. Anzi kana mai bandambira vasipo pane vamwe vana mai vanogona kubatsira. Pane mwana chaisa mumhino muteere mai. Kana pane vamwe vana mai vanogona kubatsira titeere mai ava. Vana mai atitase vana vedu zvapavari kutambira. Haleluya. Ugare kunesu. Saka tiri kuti ngatingwarirei mhando yehondo dzingabate vana vedu vachiri vadiki saizvozvo. Tivadzorere kuna Mwari zvatakavawana kuna Mwari. Haleluya. Mwari wokusa kudenga vatibatsire. Pataita vanhu vekudzidza paya, kutoti kuti mwana ave neinterest yekudzidza mupinze muzvinhu zvinoita nechekudzidza. Haleluya. Ndine vasikana vanoda kuti vaitire mapoema avo panapa vairi. Vachatanga vataura mazita avo nekwamunobva. Handiti kana vataura umwe akaita umwe ozoitawo. Haleluya. Right. Kana vachiita futi handisi kuti vaite mushamisike. Haleluya. Musashamisike nekuti takazvitaura kare, tatone ma5 years back titaura nhau dzekuti kuchikoro ngakuendwe vana ngavadzidziswe vakure vakaumbika vakarongeka. Right. Chandazotorera ava majaya panyaya dzechikoro, ndichitaura nhau dzechikoro, ndakamisa vanasikana vaviri ava. Isusu katinoti no to child marriage. Haleluya. Ugare kunesu. And for sure ndikutoti no to child marriage. Zvikaita nemistake tikazvibata tikazviziya, mhosva yachona mozondibvunza ndokuudzai kuti inonzi chii mhosva iyoyo. Nekuti zvinoitika kana ukanzi wawana mwana mudiki, kana tapa mutemo zvinonzi wamubira pfungwa dzake ukadziitisa zvaunoda. Haleluya. Hapana kuwirana. Munogona kuda kunzvenga zvenyu, asi kana mukawana nguva mukandibvunza ndokutsanangura kuti munobatwa nemutemo unonzi chii. Zvekare takaona kuti kune varume vakaoma mwoyo vakangwara zvisiri izvo. Haleluya. Mukataura nyaya dzainonzi gender based violence, mhirizhonga dzemudzimba dzemunombodzidziswa dzedzi, mai kana vachinge vasina kufunda, vasina ruzivo. Haleluya. Haleluya. Vanooneswe moto. Nekuti pane pachinzi haana kwaanoinda ini ndini ndina yese panapa. Ugare kunesu. Asi kana uyu achinge agraduata, baba vacho vakagraduata, zviri kureva kuti vari kusangana pakati pakufunga zvese zvakaenzana ende haajutywe. Haleluya. Ndatsanakuda ndikati tiri kubva pane imwe culture yomuapostori unozivikanwa nevanhu tichienda paculture kana kuti new era yemapostori anhasi, yekuti kana uchifamba zviya zvekuti haudi kuonekwa kuti wakapfeka hembe yakanzi Zvapupu kana kuti garments. Izvozvo ndozvati uchida kubva imomo unzwa kuti dai musu
zuva rimwe nerimwe ragara chingori Sunday ndakapfeka gemeti ndichionekwa kuti right munhu kuzvapupu. Haleluya. Kuti chizonzi chitatu chinononoka nekuti pane Monday nechipiri pakati apa. Zvine chinonoka kuti wari wakapfeka gemeti kana kuti inform yekuchechi. Haleluya. Ugare kune Yesu. Saka nawe kudzidza yakakosha. Topati kuti kwamuri kufamba kwese youth ngaidzidze, dzidza youth dzidza. Ndozvatiri kuitsanangurira kuti zvinopa foundation yakanaka yakajeka nepfungwa dzinopa muono wezviri mberi kana iyo kereke inoshanduka. Tinodrifta kana kuti kushifta kereke as a whole kana mayouth achinge ave educated nekuti anenge achibatsirana nevanobata zvekunzwisisa nezvemweya neukuru panzwisiso yekukura kwemunhu. Haleluya. Mari vatibatsire. Ngatipe vana mukana vatipe zvavainazvo tinyatsoteererese. Titeererese zvavanenge vachitsanangura kuti vari kuti kudii. Message yacho ndo yakakosha. Ndiani aronga kudai? Ndiani aronga kudai? Ndati ndiani aronga kudai? Ndi Mwari wakanaka. Ndi Mwari wakanaka. Hallelujah. My name is Priska Mtuza, and today I would like to recite on a poem about education, which is in our church. It is said, my people preach because they lack knowledge, but with Zvapupu ZvaJesu, we say, youngsters like us are the pillars of knowledge and education. Education is wonderful, and it doesn't matter whether young or old. The nurses, teachers, doctors, policemen, graduates, lawyers, only to mention, but a few are found in Zvapupu because of education. Help me thank our bishop and elders who are encouraging us children to take our studies serious. We can now rise up our flag high, for we are now good, better, and intelligent people because of education. Today I encourage you all to learn and understand the importance of education, for education is said to be the key for a bright future. We do not want to be labeled as Masipostoli as Nakudzidza, but as, wow, look at the apostles of Jesus over there. I believe we can and we will take education seriously. I am standing in front of you today because of education. I am speaking in English because of education. Thank you. My kid is still young, only 3 years 5 months. Hallelujah. But zvandozande kana mwana wangu achida isu munonyepa kuti andimwendese kuchikoro. Hallelujah. Vari kune Yesu. Handiti kamaindi kekungoti kana mwana musikana akakura so hanzi tatora mari. Hallelujah. Ngatibvemuka maindi kakako nezvakare zvakainspire kudhara zvasha. Hallelujah. Vari kune Yesu. Ndogara ndichitaura ndichiti inini zvandinoita kungosenda mapresidents ndichifamba ndichienda. Shuwa ndopangatange rudzi rotopera pasina kambokwira ndege. Aiwa zviti. Haleluya. Ugare kune Yesu. Iwo maapostoli chaivo vari kweyo zvinezvi mukada kunyatsobvunza mugona kushaya kana 1 akamufamba nendege nemhaka yei munogona kuzvitanganangurwa neumwe murayiro kana umwe mutemo kuchechi kwavo ikoko. Haleluya. Asi isu hatisikaindi idzodzo manje. Chirungu chiri very simple nekuti takati vocabulary ikadarika apa. Haleluya. Takaona tikadarika apa inozodano interpreta futi nechishona. Asi tiri kuti ndo zvatiri kushuvira kuti maregions ese aite abatsire vana vave nazvo izvozvo. Ugare kune Yesu. Dai Mwari musodenga vatibatsire. Apa ndangoti zvangu amirire umwe wake
vanhu vakachena havadi kufamba one vanoda vari pamwe chete vachiteedzana chinyatsira zvakanaka. Haleluya. Regai tidzwe imwe yacho. Greetings to you all ladies and gentlemen. My name is Maslin Innocentia Chitita. I would like to present my poem about Zvapupu. Only few churches were chosen and only few founders were called. It happened that Zvapupu ZvaJesu among so many churches had the anointing of Christ. It is an organized church where you only find a smart uniform and garment. Our beautiful sisters wear sky blue skirts and white shirts, and our respected mothers wear long sky blue dresses, alongside with our fathers wearing smart, presentable suits together with our brothers. We are growing up spiritually, physically, and mentally. All the things that are done are usually automatic. It is said, action speaks louder than words, and it is true for my church, it's all about action than talking. I am who I am today because of my church. Look how stunning I look. It's all because of it. And all of you, even if you haven't seen it wonders, let's please be proud of Zvapupu ZvaJesu. Thank you, mwana akadai angoinda pachena pasina muchato. Haleluya. Azviite mufundisi tinopfeka mari. Haleluya. Ndakambotaura rimwe zuva ndichifamba nevamwe mainini vangu so takapfeka magemenzi zvikanzi tasvika pana vanhu vaiita masteps emuchato. Ndakanga ndichiri boys ipapo, saka tichipfuura so omba tavatarisa, takangovatarisa mosheni yakave kuvatarisa vachiita masteps zvikanzi masipostori munotarisa isu tikuita masteps emuchato. Hamuchati imi. Unoziva kuti zvakandirwadza zvekuti ndakafunga ndikati no, chero zvichinzi zvaita sei zvinofanira kuti zviite seizvozvo. Haleluya. Saka ndonhauya tiinayo yatingotsanangura kuti kumayuthi kune zvizhinji, kune zvakawanda. Haleluya. Asi pamwaka unouya nguva ino nekuti matsanangura zvakanaka kuti pane zvizvi takatopfuura. Saka muchiona zvapo zvakubatika sezvizvi kuti vamaridzi tichiti mhanyai mubatane nevamwe nekuti pamwaka uri kuuya tineta pane chimwe chitanho chepamusoro. Haleluya. Ndofunga maona pachiengejwa vanhu vanoziva mibato yamaoko. Haleluya. Izvozvo zvega mukazvitarisa zvinoratidza tine mukana wakakura wekucreate employment yevana vedu muno. Haleluya. Ndogari kunesu asi zvinobva pakuita sei pakudzidza kwanga kuchitsanangura. Regai nditi ava chiburuka vachienda vakomana muchiro vafutika mukambo ava zvava vachienda. Ini kutotaura pedzi handina zvimwe zvandichatsanangura. Haleluya. Nhasi ndati handisi kuda kutaura zvekuti mune vakagara muchinzwa tichitsanangura tichiti itai izvi nezvizvi zvinofanira kuti zviitwe tazviona. Haleluya. Asi ndati pazvazvisati zvaitwa zvagamuchirika tanonoka zvekuzviona nekuti paya pataitaura ndozvataiti zviitwe zviitike. Kana takutouya iye zvinezvi takuuya tiine zvimwe zvatakusvogadzirisa kuti zvibatike nekuoneka. Haleluya. Ugare kunesu.
ndinoziva kuti pane vana vane mapoem vasunday school vane mamemory verse kozoita madrama nemakwaya. Haleluya. Vakawanda kana kuti vakawandisa. Saka ndichakumbira kuti Mondoro Apostles muchazoswemba makabatana nevakomana tinokuva zviri kusunga tisinga tichida kana kuti takagara pasi tichivaona vachirova vasikana veMondoro Apostles vachikutambirai poita kuti zvirejestike. Haleluya. Haleluya. vari kusa kudenga vatibatsire pazuva ranhasi. Ino nguva takuidzorera kuti vana nababa naana mai muone zvatiri kubika kumarigins edu atiri. Haleluya. Tichireva kuti inini hangu ndichanzwa kuti uku nekuku zviri kuitwa, uku nekuku hazviko, asi akachenjera dofa rinokupa zvakadai rakanaka. Haleluya. Nekuti patinouya panoteera zvinenge zvagadzirika nenzira yekuti zvinenge zvafanana. Haleluya. Rugare kunesu. Mwari vekumusoro kudenga vakuropafadzei nezuva ranhasi. Mukomborerwe nemapresentations ose achaitwa muzita raJesu. Thank you. Haleluya. Vane zvavanga vachida kuita ndokumbira kuti isangane kunze kwetende. Masunday school aya auya achitanzi tine mamemory verse nesunday school yekubhitirizi. Ndokumbira kuti usangane kunze kwetende nevekuchevu. Haleluya. Ezekiel, arira pfuma yako, arira nhaka yako, nekuti uchafa haungararame. Ezekiel, arira pfuma yako, arira nhaka yako, nekuti uchafa haungararame. Iye anotendeuka, anotarisa kumadziro, rangarirayo kubata
Nekuda kwenyasha dzaMwari mukati mezora nhasi zuva revechidiki. Haleluya. Tinokudza muzodzi wavo Mwari baba vaarchbishop vakativambira iyi nzira yakanaka, nzira inotisvitsa kunashe. Nazvino ine kubata kwatinoona pakati pedu mukati mezora nhasi nababa muranda waMwari, baba bishop vanobata pakati pedu muzora nhasi. Zvigaro zvana baba vanokudzwa mukati memba yaMwari kusvika mukomana wepedzisira chiti haleluya. Tinokudza kubva kuna mbuya, ambuya vedu vakatinakira chose, ambuya vanotipa kudzidza kunovaka upenyu, vasiyana nevamwe ana mbuya munovaziva kuti vamwe ana mbuya mbiri dzavo ndedzei dzinoita kuti vavengwe nyangwe nevazukuru nyangwe nevana vavo nekuda kwembiri dzavo idzodzo dzandisataure muzora nhasi. Haleluya, haleluya. Tinokudzana amai muranda waMwari vanobata pakati pedu vachidzidzisa nekuita kuti imba yaMwari iyo yakatsiga inge ine chimiro chakafanira. Tinovakudza masikati ano muzita ramambo Jesu. Haleluya. Tinokudza zvigaro zvanamai vose vanokudzwa mumba yaMwari kusvika kumusikana wekupedzisira nchiti haleluya, haleluya. Tinotenda tiitaira nezvakanaka. Haleluya. Tinotenda nemukana uno tisingatambise nguva, regai tisvike panguva yatinganzwe mamemory verse evana. Haleluya. Zvapupu oye. My name is Emanuela Topere Sundambokit. Dambokitra memory verse Psalms 23 verse 1. The Lord is my shepherd, I shall not want. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Indeed, Dambokitra memory verse John 11 verse 35. Jesus saved. Hallelujah. Hallelujah. Amboku indindon anending with amboku tramama zenziang not Genesis 1 Madagascar denga nenika. Hallelujah. Hallelujah. Iwane kuimba kwakanaka vachienda kunogara pasi kuchuya vamwe. Haleluya. Jerusalem
a branch Sunday school. My home is far away. My home, my home, my home. My home is far away. My home, my home, my home. My home is far away. Hallelujah. Swiss one. And our family is that the children. Hallelujah. Hallelujah. My name is Nicole. I want to present my moment verse. John 15 verse 1. Do you name Zambru Gocho Pat Babanguru? Hallelujah. Dama Guitra Mama Vesam. Give the lamb in my lamb. Keep him Benny. Give him Benny to the break of day. Give the lamb in my lamb. Isaiah 1 verse 25. Chia da chino fenikera masiri marino chukuru. Hallelujah. Hallelujah. Don't hallelujah. Don't bomb me to a mama verse 06/6 in the note. Iri kuna zvirevo 24 verse 1. Usagodora vanhu vakaipa, usashuva kuvapa pakati pavo. Hallelujah. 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 My name is Patricia Zosavi. I want to present my memory verse. Matthew 8 verse 1. Jesus called his 12 disciples together and gave them authority to drive evil spirits into you, every disease and every sickness. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Psalm 62 verse 2. He alone is my rock and my salvation. He is my fortress. I will never be shaken. Thank you. Moses, my Lord, go to Egypt and deliver my people to the land of Israel. Go to Egypt and deliver my people to the land of Israel. Oh Lord, I am afraid to go
seiko, fambe chehu, zvaita seiko, fambe dzoke, tendifamba munzira zvakanaka, tendifamba munzira. Present my verse entitled Thessalonians 4 verse 11. Make it your God, live a quiet life, minding your own business and working with your own hands. Hallelujah. Hallelujah. I want to present my memory verse entitled There is no one righteous, not even one. There is no one who understands, no one who seeks God. Hallelujah. Hallelujah. I'm Vince Nyamanza. I'm doing grade 2 at Chiku Junior School. I want to present my memory verse entitled The Beginning. Genesis 1 verse 1 says, In the beginning God created the heavens and the earth. Now the earth was formless and empty. Darkness was over the surface of the deep, and the Spirit of God was hovering over the waters. And God says, Let there be light, and there was light. God saw that light was good, and He separated the light from the darkness. And He called light day, and the darkness night. And there was evening, and there was morning, the first day. Hallelujah, hallelujah. The Lord is prayer. Our Father who art in heaven, thy Lord the name. Thy kingdom come, thy be there on earth as it in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil.
John 2 verse 2. Now both Jesus and his disciples were invited to the wedding at Cana. Hallelujah. Matthew 26 verse 41. Ndem nyengatera kutumeke kupinda mkiza mwera unoda akasinyama hizi. Hallelujah. Nanya shida kutoka mrefu sana kwa branch. Hallelujah. Inonjavamda dankrame. Vechuan marasha denga nemi. Hallelujah. Hallelujah. Inonjinenyesha chakama tama vesia. Papisara matuwa fridofa ndiyo kuzungu. No rasa pa mafromani or thank you. Hallelujah. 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 Ini nonzi nyasha karmazo ndo dambo kuitra memo vesia. Wa Efeso 6 verse 10. Shongai numbizo kurwa nazo kuti mgone kurwa na mani abia prostate. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ana mista nyavanga. Dambo kuitra genesizo amte zambo tengola dosugedengani. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Simbara muti, abana chandino shaya. Simbara mutimi, simbara mutimi, simbara muti, abana chandino shaya. Muwiri wangu timi, muwiri wangu timi, muwiri wangu timi, abana chandino shaya. Muwiri wangu timi. Ndogo yangu ndimi, ndogo yangu ndimi, abana chandino shaya. Simba rangu ndimi, simba rangu ndimi, simba rangu ndimi, abana chandino shaya. Simba rangu ndimi, simba rangu ndimi, simba rangu ndimi, abana chandino shaya. Mubiri wangu ndimi, mubiri wangu ndimi, mubiri wangu ndimi, abana chandino shaya. Mubiri wangu ndimi, mubiri wangu ndimi, mubiri wangu ndimi, abana chandino shaya. Muchene, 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 muri muchene. Muchene, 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 muri muchene. Darangarira zuvarie, randaka kuzivari Jesu. Muri muchene, Baba. Darangarira zuvarie, randaka pondwa nemazazi. Imi muri muchene, Baba. Muchene, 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 muri muchene, Baba. Muchene, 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 muri muchene, Baba.
which has come upon you. And you shall be my witnesses, both in Jerusalem, all Judea, and Samaria, to the end of the earth. Thank you. Verse 1 inoti tasemuone kunaka kwazvo nekufadza kwazvo kana hama dzichigara pamwe chete nerugare ndichiti haleluya. Ino igore gore rekukura pamweya, rino igore gore rekukura pamweya, motosiya makuwa kuti mukure pamweya, motosiya kuba kuti mukure pamweya, rino igore gore gore rekukura pamweya, rino igore gore gore rekukura pamweya, motosiya kunyeya kuti mukure pamweya, motosiya zvitema kuti mukure pamweya. 27 gore rekukura pamweya, 27 gore rekukura pamweya, imi motosiya zvitema kuti mukure pamweya, imi motosiya kuba kuti mukure pamweya, motosiya zvitema kuti mukure pamweya. Tivafarire, tivaomberere. Haleluya. Tifarire tichingamidze Kambuzuma Branch Sunday School. Satani anodedera, tiri vana veSunday School, patinosvika Satani anodedera, vakomana veSunday School, patinosvika Satani anodedera, vasikana veSunday School, patinosvika Satani anodedera.
1. My dear Chamatonga Pandu Chanka Shepherd. Hallelujah! Hallelujah! In Zvapupu ZvaJesu Apostolic. Psalms 107 verse 5. Hungry and thirsty, they nearly died. Thank you. Hallelujah! Hallelujah! My name is Tina Ishamasnan. I want to Genesis 1 verse 1. In the beginning, God created heaven and earth. Hallelujah! Hallelujah! Praise for making the number which I remember this year. John 14 verse 1. You know, Moya Deleke Mantis, what they don't know about the condition. Hallelujah! Hallelujah! In the total one, Hashem Zadambo, which remember verse Matthew 7 verse 7. Ano kumbila no piu, ano tragano one. Hallelujah! Hallelujah! My name is Kulema Dadam. I want to present my memory verse. Psalms 119 verse 105. Your word is a lamp to my feet and a light to my path. Thank you. Sunday school, Patino Shika, Satani Anodela, Wakomana be Sunday school, Patino Shika, Satani Anodela. Mondoro kwaya mududi wapanze chigamuchire nekufanira Sunday school yepatransparency kuchitumbiza Transparent branch Sunday school. Hallelujah! Hallelujah! In the 1990 number which I remember verse Mapisarema 55 verse 1. You know, the recognize the way from negative one. Apsarema 1 akankombererwa nemuna asingafambe panoranga rakaipa. Hallelujah! Hallelujah! Ambokwitse omemboresa ino Mapisarema 150 verse 1. Guru Vijayana Tegranwa Nembia. Hallelujah!
present my memory verses. John 11 verse 43. When he said with a loud voice, Lazarus, come out. Thank you. Zvapupu ZvaJesu yakasanwa nomweya Jesu anoti tungamirira Jesu anoti tungamirira Jesu anoti tungamirira namatagwe edu tose tiri vana vadikidiki tivatire tenzwedu kuterera vabereki ndichapeta maoko angu ndina mate ndichapfiga maziso angu ndina mate tenzwedu ZvaJesu pakudzidza pedu nepakutamba pedu. Amen. Present my poem unto you all from Psalms 124. From the depths of despair, O Lord, I call for your hope. Hear my cry, O Lord. Pay attention to my prayer. Lord, if you kept a record of our sins, who all could ever survive, but you offer forgiveness that we may learn to fear you. Lord, I am counting on you. Yes, I am counting on you. I put my effort on you. Thank you. By now, I would like to take this opportunity to recite my speech entitled The Way How Archbishop Madonna Went This Long to Jenny. The way how Archbishop Madonna went this long to Jenny. The talk that he have talked in his bittersweet voice. The truth trust that he have led me, your foolish believer. Truly, it has made the same you than me then. Your betrayal of what should have been will like an acid here unto you. We are happily gathered here today to witness your great love for the Zvapupu ZvaJesu Apostolic Church. It is good that Zvapupu ZvaJesu have a good reputation within our country and internationally. Baba Madonna, Gogo Madonna, and Mama Madonna wish you a prosperous life. Thank you. It's
pasi pu panyika watarisana nayo dzidzo. Dzidzo inhaka yeupenyu. Kana wadzidza zvonzi heye anodada, heye anofara, heye ane mushonga. Mushonga wacho idzidzo. Kana usina mushonga uyu ngori chidhuri chakakandwa panyika uchione vamwe vachidzidza nekubudirira tatenda. From Sumera branch, I want to present my poem about Zvapupu. Fly, Zvapupu, fly. Take us home, Baba Madono. Oh, dear parents, friends, and all members of congregate, open your eyes. Differentiate a bus and an aeroplane. Weight of tips. Buses not to mention by names are judges of evildoers. In a bus, people demand resources, topping up beers, result in a multiple stoppages. An aeroplane is Zvapupu. When it departs, only rubber is left. With Zvapupu, why worry? With the marvelous engineers, they legs of Baba Nemachin, Baba Majams, Baba Vengere, Baba Mrom, and many more other prophets to give us light in direction. Waiters are available. Much salute to the overseers for their deliverance of precious wisdom in the word of Almighty God. With the pleasure, they operate the flying machine, flyers on the land. Thank you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Masingo Province Youth Choir. Akati borogita marangwana Aganzi borogita marangwana Aganzi borogita marangwana amuke Aganzi borogita marangwana amuke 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 Aganzi borogita marangwana
Say
Yeso wakakushambe umumunda uvengi ndokuya wakakusha sawe yuwi maiwe Yeso wakakushambe umumunda uvengi wakuya wakakusha sawe yuwi maiwe tenziwe Hallelujah! Hallelujah! Manicaland province.
Hallelujah. Chada kwa ya mipeti sina maskati ano. Hallelujah. Jebe Blawayo province. Gabawe habo. Chila uchile mawoko bachuya. Askana na wakumana na ukuluweyo. Taona Evangeli, taona mnyaradhi, taona Evangeli, taona mnyaradhi, taona Evangeli, baba mapofu wanaona, taona Evangeli, taona mnyaradhi, taona Evangeli, taona mponesi baba, taona Evangeli, taona mnyaradhi, taona
Haleluya. Tiombere nekuimba kwakanaka masikati ano. Tiimbe chipo chekuombera futi chilamine wangu wazvidzoka kunoku. Murunemeterwa. Zvapupu ZvaJesu Apostolic Church, youth yese. Haleluya. Mr. MC. Hallelujah. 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 Masikati akanaka tinodzoka zvekare muchidimbu. MC vedu vachiudzwa kuti achativharira ndiani. Hallelujah. Tichita kuzoenda pabreak. Mwari wekumusoro kudenga vakanaka ndimwari vakatendeka. Tinoda kuti ndichikuudzai iye zvino manje kuti vana ava vanondipasa manyemwe, ndinovafarira, vanondiitira zvakanaka. Haleluya. Saka nazvo ngatimbovafarira ise papa. Haleluya, haleluya. Cheche Jesu, haleluya. Jesu, haleluya. Nekuti muzvapupu chete ndo makarongeka, mune zvinhu zvakarongeka zvekuti kana uchifamba usiri pakereke mukaona panguva yatave yezvinezvi mukaona makangowanda musiri pakereke, ndoda kutsanangura nhau yekurongeka nenhau yeunhu hwatanga tichitaura pano hwatakadzidziswa mangwanani. Mukatipa kugarwa pasi mukaona madzimai nevanasikana